This is it. This is Zim News Bit TV, your favorite online television station. Thank you for your support. Thank you for subscribing. Remember to follow our Facebook page so that every time we post something new, you will never miss these informative and exciting programs. And also join our WhatsApp groups. We have group 1, 2, and 3. In those groups, this is where we also put the breaking news and some of the links that will direct you directly to our Facebook page or to our YouTube channel. My name is Robert Tapfumane. Tadzoka zvakare kumbare mbare muneiziva musha mukuru musha wabuda nyanzvi mune zvakasiyana siyana zvingave munyaya dzekumhanya munyaya dzemusic munyaya dzeboxing zvekare. Ndiani wandiri kutaura nezvake? Ndiri kutaura nezvaAlfonso Zvenyika, the Mosquito, munomuziva, former two-time Commonwealth champion and zone something amene ikokoko vanozotaura vega. Tataiwa regai timbovavhizitira zvekare se takambokupai mamwe maprograms vachitaura nyaya dzakasiyana siyana kubva matangira vakaita vachirwa nezvavaizodawo nezvishuviro yavo nezvavari kuita iye zvinezvi. Takataiwa regai zvakare timbodzokera tinotaura namukoma Mosquito. Mukoma kuri sei kuno? Aiwa kuno kutsene. Anditika Sure. Azvingooneka nekawedha kakumbare kuno. Aiwa takambogara kakuchando saka kari kutopisa nekatombeta zvimashowers. Mai patangati chiya hanzi naElizabeth regai ndivhare window because ndogona kusara ndakabata mango ka foni yatorwa ndichi. Aiwa munomu, to be honest, Mbare, that's why they call it musha mukuru. Nekuti Mbare haina matsotsi. Matsotsi vanhu vanotoya Mbare kuzopara mhosva kupomerera vana vemumbare. But to be honest, hakuna tsotsi remumbare rinobira mumbare. Tsotsi remumbare anogona kuenda kunobira kana kumva kose kana kuenda kwakati kweko achiuya kumbare. Saka Mumbare is a good place and a good city, and we are trying also to kuti tiuraye chirwere ichocho chekuba, chirwere cheupombwe, chirwere chezvakasiyana siyana, kuti vana vese nevakomana nemajaya nevarume vauye kumutambo wetsiva kuMosquito Boxing Club Academy. Ndipo ndada kutovunza kuti iwewe kana uchitaura kuti toda kuedza kuuraya zvinhu zvakaipa saizvo zvemadrugs kunwa tunodhakawo okubira vanhu, iwewe semugari wemumbare, iwewe semunhu akakurira mumbare, iwewe as a former champion, chauri kuita kubatsira vafana venharaunda ino chi? Ini ndiri kuvabatsira vechidika vane nhaurwa kutrainer boxing, and that's the only way I can remove them from doing bad things. Kuya boxing, to trainer boxing, and also nature monitor. I always want to be with them. No matter ndisina kana mari watengera makoko, but the idea yandinovapa, which I part to them, they'll grab it. Because ndotaura kuti mangwana nditoda kutozondibvunza. If you have something chausonzwisisa, ask now. But it doesn't mean kuti andivabvunze kuti mangwana. I'll ask them, but nechida kuvaita inonzi punch hole in their life. You see, saka boxing, that's my only teaching for kids to stay away from doing drugs, womanizing, and a lot of things. Wana kwekuswera vachita sei. But unoza zvinoita kana munhu achidzidzira kuridza marimba, anogona kuzofamba akuita sei akudaiso maoko ake. Saka vafana veboxing havazongoti ukangomudena chete wakutonzi jebonzi akuna kutidherera. No, it's a very good question. I like that one. To be honest, it can be a boxer, karateka, or a footballer. Anotoenda nekubirira road, aida kunotesta kuona kuti zvaari kutraina zviri kushanda here, but through maturity yemusport anopedzera kutsigama, so haachakwanisa kuenda kuviolence kuya. Kana even ari mumba achitoona TV, so vanhu vanogona kuti aneziruzha panze pachitorowana achibaya nemapanga, iye achiona keTV. Achibva kwaari kubheko anosvika achikubvunzai kuti kochi zvanga zvichiitika, like he is not a fighter, because amature muchinhu chacho cheboxing, amature muchinhu chacho chesport. Hachisiri mwana wekuti unoita wekudzira kuti handakona ega. Inokupa discipline boxing. Plus also inini
as the man who's seen it all. Yes. And I'm still seeing a lot of things which I can talk to apana wangu, apana wami, do this, don't do that, because of my experience of living. You see, saka inini I hope to apana wangu wese they will become good kids in boxing, and also there are some kids who are coming to Mosquito Boxing Academy. Since Pandaka, there's a guy, God sent me a good Samaritan from Australia. And but the guy, he didn't want me to mention his name or what, but I can say it on behalf of him. But the guy, he did a wonderful for Mosquito Boxing Academy. And I would just say, musharukwa makaita basa nezvamakaita zvamakaitira Mosquito Boxing Academy, and hamuna kuitira Mosquito chete, makaitira vana venyika yeZimbabwe, makaratidzawo vari munyika yedu yeZimbabwe kuti varangarirewo murume anonzi Mosquito, nekuti mabasa ndakabata inini baba munyaya dzetsiva idzi ndicho chikoro changu, ndozvinondiraramisa. And handidi kuvhiringidzana nekurwa. Even muchiona pakauya Floyd Mayweather that time when he visited Zimbabwe, I fought that day nemupana wechidiki achangokurawo, and but kwandiri ipassion havana zvavanondipa pana kana kuti sei, but ndinovatraina kuti vana vazive kuti chinonzi upenyu, chinonzi kurarama netsiva chii. Because handidi kuona vana venyika yeZimbabwe vachidonhera mugomba randakadonherawo ndichikura, you know. And like ndinapana vamwe vasiri kuenda kumazvikoro and so forth. Also we need to try to organize totsvaga topinda ma-corporate world, topindawo ma-well wishers, totaura navo nenyaya yevana ava kuti vana ava they need to be educated, they need to go to school to be like them. It can be in boxing, it can be in soccer, it can be in cricket or hockey, whatever sport it is. Vopindawo veisawo maoko avo tosumidzira vana venyika yedu yeZimbabwe. Ezvinezvi ndikusumidzirwa nemwana wenyika yeZimbabwe ari kuuya nezvinhu kuAustralia achiuya kuzondibatsira muno muZimbabwe. But imo muZimbabwe macho ndine vakoma nemadzibaba angu vari munomo vane zvavainazvo, handiti vane zvese. Inini handiri kushayawo wani, ivo vanoshayawo, but havangazoshayawo kana 1 pair yemagloves, 1 pair remapad, kana tumasimbi tumwe tavasingasenzesi tatuya vouyawo, tungava tune ngura tune chii, but kwatiri isusu hatina zvinyowani. Vapana vangu they will be happy kuti tikuenda kujimu kwa Mosquito. Kana even vakavisitawo kujimu ya Mosquito, they must see kuona kuti this is a former 2-time Commonwealth champion and the Zone 6 African champion. You see, haikuona kuti because handifana kunyara kutraina vapana kana kunyara kutraina vana nenyaya yekuti handina chinhu. And since mukuru vauya kuacademy vaisa zvinhu zvavo, panotori nemapunchback ari pajimu pangu apa. It's about 7 mapunchback akauya neshape. Yes, akaita 2 months to reach Zimbabwe, nemagloves nemahand pads ne2 mashots eboxing ekuti vapana pavanopinda muringi vanopfekawo vachidai so like ipapapa. As you can see, I'm trying to open another boxing club. Yes, this is a boxing academy. I need to open a boxing club ku South Park. So nditori vamwe vandakataura navo, I think a day before yesterday. So he said he wants to sit down with me toona kuti how he can assist us nenhaurwa yechi yekuti tiite zvatira kuita tiri kumberi ikoko, because handidi kutoona vana venyika yeZimbabwe vachifa nenzara yekurwa, iyo kurwa kwacho vanako. Aiwa kugwa ngavagwe vana, toda kuti vana varwe. Inini handina chikoro, inini mukuru wangu, to be honest, handina kuenda kuchikoro, handina kugara padesk rateacher, but I'm glad kuti Mwari akandinzwa, Mwari akandiona, Mwari akanditendera kuti aiwa ingopodzawo chirungu chako uchipinda muchienda nacho. Handiti muri kuona chindevere chako ingopinda nacho uchipinda nacho uchienda, chimalawi chako ingopinda nacho uchienda. Why? Because akaona kuti munhu ane kodzero rekuzviita, nekuti haana godo, haana utsinye nemunhu.
Ndobunga, in short, that's what I can say for now, but not forgetting to call our brothers of Zimbabwe, my corporate world, all those inter-Africans, vemabhazi anatauya vese anase wiki neuchivayo, ana honorable Machakaire, ana honorable Scott, we are coming to your offices, guys. You are our ambassadors of Zimbabwe to uplift these kids. Andikwanise kuenda kunze kwenyika ndichinochema kune munhu, but munhu akaona ari kunze akanzwira utsitsi, like pamakabuda neni papa emukomarobi, ndakazonzwa mangwana acho ndakutofonerwa, but maitraita foni manje yeti kuna chidera so inotanga kuita zvimwe zvinhu zvainenge ichiita sekushereketa kainako kana usada nzwisisa, then ndakazozati pakazonitaura murume wechikanzi ndiri kuAustralia, mazvona. Saka ngatisakundwa nevanhu vari kuAustralia kubatsira vana vedu venyika yeZimbabwe. Ngatibatsirei vana vedu venyika yeZimbabwe tichifamba navo nenzira dzakanaka, tichivachengetedza. And also ininiwo semunhu akuonawo nekuzivawo zvaari akuziva, tinogona kugaidha vana ava kuti your brand name isadestroyiwe neMosquito Boxing Club through mwana wake waari kutraina muclub. Titoriwo nema-laws eclub hatinoita. Titoriwo nekuti mwana, tikaona mwana anyanya kuvhiringidzawo, tinogona kumususpenda kana kuti tinogona kumupanicha kana tanogona kurovana nevanhu vese vari mujimbi mari one. Yes, because tinenge ida kuti mwana iyeye akure pfungwa, toda kuti mwana iyeye akure hunhu, nekuti vakuru vanotaura kuti chinonzi munhu hunhu. You see, saka unhu wako ukavawo munhu akangodhanganyika zvaizvo hatina kwatinenge tichienda. You see, saka I hope kuti my brothers, my fathers, my sisters, my aunties of Zimbabwe, you heard me when I'm talking right now. I'm looking for your assistance to Mosquito Boxing Academy, and also like next year I need to try to put my tournaments. Mosquito Boxing Academy needs to start putting my tournaments. We are coming to look for money, my registration to the board, Professional Boxing Board of Control, Amateur Boxing Board of Control. Kuzokuti mangwana atinisane nevanhu. Saka we'll come to your offices soon, and we are looking for your help. Difference ndazachiti muda kuopena inonzi Mosquito Boxing Club ku South Park, ine pane Mosquito Boxing Academy kuno kumbari. Difference iri baba, right? Difference pa Mosquito Boxing Academy. Academy, you find a lot of things in it, right? Pane kuti tikudzidzisa vana takungo lecture, you know, theory boxing, yekuti takangogara tikutaura, iwewe you are putting someone asipo pamberi pako, imagination of a person in front of you, but there's no one. Tikudzidzisana, tikutaura, tikulecturana, boxing rakaipira chii, rakaipira zvakati, takudzidzisana. Chinonzi munhu muboxing ni chii? Munhu anonzi boxing ni munhu akadai. Are you fit to fight or are you not fit to fight? What does if you're not training, can you accept a fight, a tournament? You can't, because you're not fit. Yes, there's a man, but you can get killed in the ring. You have to prepare for the match. You see, that's let me give you one example of my brother Mike Tyson in America. The man is 58 years. You fought a 27-year-old boy. To him, is his nephew. To Mike Tyson, you see. But if Mike Tyson didn't train, prepare for that tournament, he could get killed in the ring. But he prepared for that tournament because he knew that I survived. I've grown up in this thing. This is my life. You see. And the end is 20 million. So I'm just trying to give in a hint out. So now club, you just come to train
boxing, after boxing you go to your home. Wapedza kutraina wakuenda mba kwenyu, mangwana kudzoka kuclub, ukutrainwa zvakutrainwa ndizvozvo. There's no ukatoona coach anenge achikutaurirawo kuti udai you are very lucky. You are very lucky. But in academy, it's a school. It's a school, it's like a boarding. So even if someone, a boxer from Mtare, or someone from Wange, come to Mosquito Boxing Club, tinofanira kuziva kuti muclub medu tine TV, tine bed, tine stove, mapoto, everything is there. Akauya hapana kushupika. Hapana kusvika nekudya, achitraina, achidya, achitraina, achidya, achitraina. So that's what we call academy. Good. Tichitarisa donation yakabva kuAustralia kune hama yedu pakauya chini chindezwa kuti wambozvitide but zvakanyatsouya zvinoza kuti zvakauya zvakati zvakati so that iye abva aziva kuti ano zvinhu zvangu zvakaita sei zvakasvika zvakaita sei sekutaura kwakaitwa naMosquito paTV. Yes, Mgoma. Right, my hand pads akauya ari 10. Okay. 10 hand pads and 13 my boxing gloves. About 10 my punching mats. Yakurovesa ningirikini my pad. But this is muno mutachera ngosenzesa my gloves yao. But there is some my mates yakurovesa my hand pad. So nema 7 my punch bags akandekera ari kugym. So I took other things to bring them kuti zvigarire kuno kusagarire gym. So my punch bags zviri kugym. Yes. Tingati pane zvakauya izvi aino kuti pane zvakawandisa zvinenge zvichidiwa zvimwe zvatingatiwo zvakare mukoma uri kuAustralia vakatibatsira iwewe hama uri kuona program ine zvinezvi chimwe chaunokwanisa kuitawo chipi nacho kuwedzera pane zvinhu zvakabva kuAustralia kuti Mosquito Boxing Academy inyatsofunctional ndezvipi immediately zvinga zvamukati muri kuda mukoma. Okay, thank you. Sorry to go back again. Nandakanganwa spear ball. Okay. Tokuwa tote. Toka to 5 to Mosquito. Sting like mosquito. Yes. It was 555. Right. Kune hama dzangu dziri muno mu Harare, Mumbare, muZimbabwe. In the world, because when I fought for the world. Commonwealth is not just an African thing, it's a world thing. So vari kuona panguva yandikutaura namukoma Robbie chatiri kuda for now tikudawo kana mukakwanisa kutibatsirawo nema headgear, ma skipping ropes nema protector makapu zopfekwa zvezve boxer achirwa ari muringi zvezve ma mouth guards what do you call again? What? There are some lot of things which is needed. Speedballs, like swimmer pass and kumsori ne pass. You don't go to yes, that thing. So anything you can give, guys. Nema weights. We need more weights for sure for the power to make the power for the kids. We need more weights. We know that there are some people, our fathers out there, like especially mumu munana borodi mumu. Kana unana ameno kana murokisheni mumu. Varipo wane ma weights awasisiri kusenzesa. Saka if you need to help to assist, amusikubatsira inini chete. Muri kubatsira our community. Kuti mangwana mwane asakuhandire iwewe. Mangwana mwane asauye kuzobavirire motikari yako. Mwana mangwana asauye kuzopwanya kumba kwako. Ave mwana anochengetedza vabereki vedu akaona machidai anozofana kumurwadza kuti mubereki ndewangu. Why people are they doing this to our parents? Saka let's help the kids for the sake of the kids. I'm doing this and it's going to kuita nekuda kuonererwa kana nekuda kuonekwa kana nekuda ndakaonekwa kudhara handiti and vana I'll deal with kids of Zimbabwe. I'll deal with youth of Zimbabwe. I deal with sisters, daughters, girls of Zimbabwe, and also this Mosquito Boxing Academy in the girl child. Tine vasikana vati now vanenge vari vadiki, you see, and of which
ndine secretary wangu musikana she's graduated from university anosenza kucouncil ari attachment. So she's a very good thing, and she's the one who make malogo edu Mosquito Boxing Academy. Okay. Yes, we've got a logo. We've got a logo, a repo, a Mosquito Boxing Academy. So we are trying by all means to how can we build this thing. And also vapana vanenge vachida ma-track suits. They need ma-track suits ekuti pavanoenda kuma-tournaments vanenge vari vana vanoonekerawo kuti vana vane kwavari kubvawo zveshuwa. You see. So now to you, the people of Zimbabwe, once more again, I will say, help us and help our kids for their. Tidaro Mosquito toda kuti tipedze because I know kuti wakamirwa somewhere where you want to go and train someone to fight. Boxing is sport here kuti you need to grow up in a tough environment for you to be a very good fighter or a tough one in the ring. Kana kuti everyone in Zimbabwe can be a good boxer regardless of background yake. Because background yako inofanira kunge iri rough, iri tough, surviving in the streets uchihustler kuti zvinhu zvako zvinyatsobalance. It's not about the background, but background ine ka initiative kainoisa also. It's about the inner person, your heart. Moyo wako uri kude chii? Moyo wako uri kuzvifarira here izvi? Are you not going to be kumutswa here kana kuti hausi kumanikidzwa here kuenda for training? Okay. Yes. Okay. Wabva kumba hakuna muriwo, hakuna hupa, hakuna sugar, hakuna chii. You think kuti ndoda kuenda kunotraina. Ukunotraina. But when you came back wapedza kutraina ukuzati ndoda kunodya. Hausi kudzoka nekuzorora. Wakuenda kunohasila kuti utsvage mari yekuisa mudumbu. Maybe watoshaya mari yacho wakuenda kunotembera mboko shamwari yako isati yadyawo ongogeza maoko ongonhonga ule, but your mind. So you are fighting two fights. So now for Mosquito Boxing Academy it inochinja the mindset. Toitora mindset yekunotsvaga mari yekuti uchidya ye, totora mindset yekuzvibhakira ye, tozvibatanidza chiita chinhu one. If you use that thing, you can become a star. You can become a star. I'll give you one example. Yaman Pacquiao airara street achipfugama saga, but he met the right people at the right time, and now he's a billionaire. We can't talk about played Man Pacquiao and Murkon. Unfortunately, okuti isusu zvakazongopotsanawo nesu, but hazvina kupotsana nesu because we are still there. You see, because you know what I do, I don't need to think about the past tense. Ndoda kufunga about where I am and forward. You see, vana vedu mukuru vanoda our support. Without us, maybe for me to be in Mbari, it's God who knows why I'm still here. Tina vapana vakawanda vakabuda vakaenda vari kunogara ikoko vakaita stay, but why chakaita ndidzoke muZimbabwe chii? God knows why he chose me to be in Zimbabwe. Because there are some right people for the country. There are some right people for the people of Zimbabwe. There are some right people for the kids of Zimbabwe. Wekuti kana akakuona so anoyachimhanya haavhari maziso kuda kuhanda sokuti akomana mntu handisa kusangana nemudhara uyu, handisa kusangana neuyu. Vanotouya vachimhanya, you can find kamwana kadiki kane 2 years 3 years kanotondedza nezita rangu, but his father he doesn't know his name, or her father he doesn't know kuti baba wangu zera wanonzani. Muri kuona? But inini anotouya achimhanya, coach ndakutotraina, enda kuchikoro zuva ndichikutraina. Kuratidza kuti Mwari akandichuzirawo something. Nowa chayakavaka ngarava yevanhu. Vamwe vakanzi yatibatsirane kuvaka, mwakati ndikuenda kudai so, mwakati ndikuita basa rakati, mwakati ndichanotemawo zvakati, mwachitaura zvaitaurawo, asi Nowa akagadzira ngarava yakabatsira vanhu kupinda vachienda kwavaienda. Saka inini I can be pamwe ndiringoriwo donzo rekungoyambutsa vanhu, ndichingoyambutsa vanhu. Pamwe pachazoitawo hwani, pamwe achandoonawo kunditi aiwa mukuru kaya, ndakandimbomuona ndimbomuitirawo chakati.
But I'm not saying I'm demanding. I don't demand things because I'm a very mature person. Ndasiyana nekuzadati apana ka kana kuti sport person nomwati sport aipereka but inopera saka unongochitaurisa amusi kundiona unongoda kuonekwa nefasa nenguwa yako iwewe aiwa nyika ine nguwa yayo ende vanhu vari munyika vane nguwa dzavo dzekuitira kuti zvinhu zvavo zviite sei zviite zvakanaka you see but tikuda kuti on what all the things which I said we need to become unity tova chinhu one like papa pandine tournament andikuplana kuita pa what do you call 25 so I've got a tournament which I'm planning to do as well to unit what to work with other people tinge tiri vanhu vamwe chete saka I'm looking forward to the support of my honorables to assist their son kuti tiende mberi nechinhu ichi muti ichi ndega handingachikwanisi imba chanovakwa nevanhu vakawanda ivakwa nemunhu wani pane vanoisa floor vanovaka mafoundation vanoturika zvidhima blocks vanoisa madoor there's a lot of people who are involved in this thing vanoplastawo vamwe saka we need their hands to come to help and assist these kids. Kana munhu achida kuita member yeMosquito Boxing Academy zvinofambiswa sei? If you need to become a member, you come to our academy, you meet the secretary, you talk to our secretary. If she needs something from me, she will phone me, let me know. Then I will tell her this thing will run like this. You pay your fee. We don't just do things for free for everybody. Privileged children come for free. You see, because toda kudyawo, toda kuendesa vana kuchikoro, tinoda kupfekawo, tinopfeka hembe dzakawashwawo. Saka failing tikada kuti tingoita kunge maSamaritan, hapana zvatinge tichiita. Saka he came to office, osaina macontracts ake. Mosquito Boxing Academy, toita makopi, otora yake kopi, tosara nedu kopi. Yes. Ndiri kuona futi zvakare as we conclude this program kuti mune a special arrangement yekuti you can go munotraina munhu kwaanenge ari koko nearrangement iyo yakamira sei because pane vamwe vanenge vachiti haina ndidi kuuya paakadhema kuti pane vanhu vakawanda kana panoita sei. I remember last time ndikufonera muchiti amunono mukoma ndiri kumhanya kuBorodeo pane boxa ndiri kuita sei wandiri kutraina arrangement iyo yakamira sei so that vamwe vari kuonawo vasingazive kuti there can be this arrangement vave get in touch with you. Okay, thanks very much my brother. As an academy, I think we've got my trainers akawanda. Okay. But the name Mosquito, it's a brand name. It's like a Coca-Cola. But I started running a capital, but but it's a brand name. Why I'm saying that because even ukandidaiza uri kwamtari, I will come as long as we fulfill our agreement. Yes, I took it. And like on this guy from Borodeo, I cannot mention the amount of what on TV. But Kwandiri Kubasa. You can see my house how it is now. It looks like a Pambapa champion. Even if you come, we're not on that. We're going to Pambapa champion. You see, than before. You see, about in 2 months, they say, pen the sign, so forth and so forth. I still have a lot of work to achieve on my house, my father's house. Automatically, it's my house now, and my brother. We are only 3 now left. Yes. So, tunoenda kwatadaidzwa munakatida tinouya kwauri tokutraina tobhadharana takuwirirana takutaurirana kuti right uda kubhadhara sei weekly monthly kana ape fortnight takuta chitaurirana chita sei paunoda uda kubhadhara zveipapo tichingotaurirana kuti how much is it. Yes.
Thanks mukoma Mosquito ningo ya matipa tichita hurukuro pazara nasi. Ndotenda mukoma Robi. Dai munga musipe mimi mukoma wangu dai tanga matiri mumataxi ingwe to wane madhanda. But now ndane pekutangirawo. You can see my gloves aripo ayo and my boxers are kuya and you can find these two young guys. They are new in my club. I think they did and ndutanga now today. They're promising young guys, you see. So in future, I want to leave my legacy. I want to leave my legacy. I don't need to die. Mosquito. I want them to talk about, to say, you see that young guy, Akabuda Nemokoma Mosquito. That guy say, yo, my name, even Ring, and to mention Akuti, there is someone behind me. Or what I'm doing now. Like myself, I will never mention Gilbert Josam. But for me to become a Commonwealth, he trains me. He was been there with me when I took Commonwealth. So I will just say, my brother, where you are resting, rest in peace. And titari tiro basa ratiri kuita tive tinofamba zvakanaka. Tisarasike mugwara rawaifamba naro. Tivhurire zvese zvatisingaone. Because you know so you are like God. Because you can communicate with him. Because God is when you can communicate with him, but make sure our things it will move well in the name of Jesus Christ. I thank you, my brother. Thank you very much. Good. There you heard it. Ndinamukoma Mosquito, the former two-time Commonwealth champion. Tava visita zvakare kuno kumbare kuti chinzoti patakamboita hurukuro paya ezvinezvi zvasvika papi zvavari kuda shuviro yavo nevavanofungidzira kuti vanogona kubatsira kuti mutambo wetsiva weboxing uenderere mberi vazvitaura mazita maanzwa. Kana muchinge makateerera kana muchikwanisa kusvitsawo shoko kwavari svitsai. Asi chikuru chavaita pazara nhasi chekuti varida kutenda hama iri kuAustralia yakaona program iyi pekutanga yakataura navo ikati ndanzwa zviviri kana zvitatu zviri kudiwa vabva vazvitaura. Ndozvimwe zvamuri kuona zviri kubuda pascreen apo kana zvanga zvichiburitswa zvavakatumira mukoma vati aiwa pamakaita apa Mwari vawedzere pane zvakabviswa izvozvo makaita nekuda kwenyu makaita nemwoyo wenyu wese uzere zviri kudiwa mazvinzwa. Kana paine vada kutaura namukoma Mosquito namba dzavo ndo dziri kubuda pascreen apo vafonerei. Mazuva ano munoziva kuti magetsi ari kunetsa. Kana ichienda kuvoice mail kana ikaita sei be patient kana kutumira message vanozorespondawo. Aiwa ndanzwa kuti munoda zvakati neniwo ndinogona kuzadhora munotenga chakati. Zvimwe zvakaitika kare boxing chamunodirohwa uchitwa knockout uchidona mukaona vachitara paboxing anga achinzi 10-1 kutoda anenge akatiwa knockout ka 1 10-2 but mamwezi ama10 aya anenge ari mawin. Saka vanogona kumbodonawo vachimuka vachidona vachimuka. But what do? We focus on the positives. His wish is to leave a legacy. Mosquito the boxer. For now, bye-bye. In 1998, history was made. In 1998, a Zimbabwean boxer beat a Scottish boxer by the name plea. This prompted President Robert Mugabe the late to say, "You have beaten imperialism out of an imperialist." Who was that boxer? Who was that Zimbabwean boxer? It was none other than Alfonso Zvenyika, straight from Mbare, Mosquito. Then and now he was popularly known. Nasi tati ayo regai timbotsvaga mukoma Mosquito titi ayo komukoma mangoti zi chiko chiri kuitika iye zvinezvi muchiri kutamba here mutambo weboxing mutambo wetsiva kana kuti ayo kusoka vanoti akahenga maboots kuboxing vanoti rakahenga magloves kuti ayo regai titsvage mukoma Alfonso titaure navo timbonzwa nhorooyo ndo yeupenyu hwako kuti wakamira sei. Zita ndinonzi Robert Tafumani kwatiri kumbare kumatapi uko watisangana namukoma Alfonso Zvenyika. Mukoma Mosquito makadi hatusangane kuti dai so aiwa kudya kwedu munhu anozongona adona knockout aiona zvokunyepa atitika yes apa ipa munhu wekutanga makatanga kurova vanhu muri
muchitamba kana kuti makazoona kuti apa zvanda kuti urova it's not professional? Yeah, inini nandiri ndingangoti nubu. Ipapa. Yeah, aiwa nasinganzwisise at tender age. Nasinganzwisise nanti mwana mdiki. I think about around 6, 7 years, 10 years. Yes. Yeah, because ndaitamba nanu waombe kudarika inini. Ndaitamba nevanu vari kuma 16, 18 years. Inini papo ndine 10 years. Saka the guys vandaifamba navo inini they were so bully. Okay. Yeah, aiwa. Zokuti matapi ese vanhu vaitofunga kuti pamwe ndogara kumatapi but asingazii ndogara kunational. Saka maibva ikoko njuya kuzotambira kunoko. Plus you know how it is kana mwana usina fundo dzidzo unenge uri munhu anenge achiita zvinhu zvekuti vanhu vane chikoro kana kuti vane mari kana vakadzidza vano understand life vanenge vachiona kunga usi kunzwisisa but iwewe nelevel rauri unenge uchinzwisisa mafambiro unenge uchiita zvoti zvine zvitoda munhu ane patience newe kuti akurairidze kuti no upenyu hwakamira so tichitaura tichiona zvemukomana inonzi Alfonso Mosquito Zvenyika uyu munhu akakorera mbari endezve ari munhu akakura ndiri mumusangano 10 years of age weZANU-PF. Okay. Tichiri kupfeka matrozi kake nemashete green mayouth ndaita kupeta trozi rangu raita muru kudaizokuti kwandii so vanhu vaindiyemura turi nekutamba kwanoita boxing. Okay. So that's when I meet Mr. Zaremba. If you know Patrick Zaremba. Ndiye vangari mukuru vepaStodador. Saka ini ndaingoenda uchiswera ipapo, you know, zvazvinoita kana uri mwana mudiki. Munhu mukuru akakutuma mashops yo manenge achidya pape unenge uchingomhanya ipapo kuti achandiona chete. Haamboponza kundiona. Saka aita akasiya chikafu even achidya anozondidaidza Mosquito tora. Ipapo wanga utonzi Mosquito kana uchiri kunzi Alfonso. Ndanchinzi Alfonso. Saka sezvisinei ndakatanga kutora boxing serious through mudhara iye. Okay. Mr. Patrick Zaremba. Munhu kuti andanda kuendera training, it was not training. Ndanda kumanikidzwa kutraina because ndaida chikafu. Saka zvinzi kuti zvanga zvakundidhonza iye kana akasanipa chikafu but ndambotraina nendiripo andikuona. Saka kana zvinhu zvake zviri right aita se aindipawo something. Ndipo pandakataka kutrainwa my neighbor but is late now ainzi Martin Nyerenda. Andoona kozi zvandanda kuita ndandango kunonzi kuba at 10 years of age because ndaida kuriritira mhuri yangu. I was so handine chigumbu nekurarama kwandaita. Okay. And I was not good in mind. Okay. Saka chanditi zvakasangana kuti munhu haana kuenda kuchikoro. Haana kuenda kuchikoro. Saka mhuri yangu tikusavha apa tikugara namai vakasiyana namudhara. Okay. Saka I used to feel pain panyaya yamai vangu. Amai vangu nevana vese vari kutakudza mutoro dai were born 8. Ndaisa chikafu inini chevanhu vakuru varipo vasingaprovide chikafu but ndaimaneja kutora mari kuba mari so zvakawanda sokuti ndichiisa mudheni kuti vanhu muri rarama. Saka Martin my neighbor avandiona ati mwana wangu une potential andikutraining kwasayo training ndikukurova iti zvanga zvazvezve by force. Yes. So ndatanga kuenda kuStodart training
chimondrwadza chidai so saka the way akanditraina nayo haana kunditraina like a novice. Okay. Akanditanga kunditraina like munhu akutoziva zvaari kuita. Saka from there munhu kuti akasingadi kuninzwira tsitsi because of the behavior yananga ndinayo behind. Saka ina ndakuziva kuti munhu nezvaari kumatraira kundiita kunditraina zvine maprevious izvi zvandinoitira vanhu izvi. Saka akatanga kunditraina kudai so. Saka ndaiti kana ndasvika kuma 6 o'clock dzemanheru ndaenda pabhawa redu rainzi pfumo jena. Papfumo jena paipaya pane paitambwa chapter yekuti unotora mari kutenderera Kingo tera. Saka ndaita mari kutakura mari ndenza udeni. Ndatanga kutengesa fodya mbao makingskate madzone epareti kuti ndibatsire mamu zangu kuti mhuri irarama. Mama gara baba wakakusiya muri vangani? Tanga tiri 4. Mamuri 4 ya. Saka vaenda kudaro ndichibatsira mai vangu kudai so yaita kunge spiritual. Kone ndingapinda mumba memunhu nandisingatsvage kuti mari iri papo nengunanga pane mari ungaisa mari iyoyo ndiripo. Saka ndavandazobira musoja mwana akandirova wakamusecha wakamumba make wakaita sei? mumba make ndakapinda nepahwindo iye ari kubasa ndavana kupinda mumatress mainga mune mari kutange ndikuziva kuti mune mari. So I took the money ndava ndasenzesa mari tinga chikavumba. Saka sezvisineyo haana kunditira police case akangondrwa. Saka akatiziva sei kuti ndiwe wapinda? Aiwa yinyu amai vangu vaizviziva kuti mbwana nemusikanzi woyo. Saka zikanzi hakuna mumwe munhu atora Alfonso ndiatora. Saka ndakatora engeri 100 US by that time. Vanazomupa change but ndowana ndarova 200 ndazosira 8 warowa. Saka from there ndopa ndateka kuita boxing. Ndakuita serious neboxing. Ndakuya panana wafa pamusika pane mutare tikutamba tikuruwa nduri ndakuturwa madhara ndakuturwa nahombe kwandiri. Saka zita rekuti Mosquito rakabvira pamusika. Saka zvekuti vamwana vakatombororoherwa iroro kuti mungandiri Mosquito inini one wakatanga kurova vanhu vakanzika Mosquito. Wapiwa nickname vatanga kurova futi vanhu yari kupa nickname. Handimuri kuona manje. Saka ndaiti mwari kundishora manje kuti ndiri kaMosquito. Saka mukoma wangu ndakazondita iwa mbwana wangu ndo mapanzi ako muyo munhu akakuti Mosquito ngoti bo. So I started following zvaitarwa nemukadzi. Sikanzi nduri vanhu vakutorei ukangondoona Mosquito until the name rapfumbira. Saka chifamba kudaro ndo pandakazotanga kutraina na the late Langton Schoolboy Tinago. Aitraina pamagaba apo nane vamwe vainzi ana Henry Company ana Givi there were a lot of guys. Tanga kutraina kwakuya first amateur tournament yangu ndakatambira ku Tom Wilson Depo. Apo ndakapfeka bhutsu hombe boxing ring yaLangton Schoolboy ndiyakatipa neshort rake white silk white nebhutsu dzake dzewhite. Saka ndiri muringi vanaivoka ndiri mwana waLangton Schoolboy but vanoti ndibaba wangu ndibaba wangu because nananzwa nezita rake nembiri yake. Saka kuti unzi uri baba mwana wakatoti ndapinda atanga watwa ndakava nawina amateur fight anobvira inoita loss isanga rimawini then 1993
ndo panakatraina pro. Because we were supposed to taida kuita paida kwa ma championship ekutsvaga vacharepresenta nyika mama All Africa 1995 akauswa muno maya. Saka inini tatorwa ne because by the time nanda kutraina ndiri ku army ZNA nandiri pa 2 brigade tatrainwa na Sergeant Mosquito. Saka tiri pakudaro ta selectwa from 2 brigade tanda kutraina tiri pa 1 command titrainwa na Major the late Masiambumbi. Odanzi takwenda ku Magunji for camping. Pamane fight yetu pa commando. Tataenda ku Magunji for camping. Saka that was 1992 I think. Saka 92 yoyo ameongoka pa washaya. Ndiri ku camping. So kana banakadzuka ku camping ndichuya kumba. Ndasvika mengo tita sei vaviko because telegram ngo yakasvika late the day raivigwa chembere. Saka Wednesday nomanakabva ndatsvagirwa vanonga vaigadzira mapepa avo anzi ematraveling chichi yaya ndo panapa ndagadzirwa pepa rangu pandauya kumba pandasvika mandazongonoratidzwa pakaradzikwa chi amai. Then from there I was father then because of situation in Baden. Because did I say Gorapera 93 na wananzi watu mdaramao alikuisa tournament by mu showground abanaenda. So my aim was to look mari yekuti muri yangu ite sei irara na vanangoti ndalotena chi pro. So na Petros Masemu umboda mari Mosquito will give you the money because to represent chi Zimbabwe. Yada amdala nafunga ti kana ndikasaregedza kanipa mari. What about tomorrow? Ayo. Banatena pro. Ndakatamba nemumwe boxer ainzi Trusted Love. He was a Zimbabwean featherweight champion. Inini ndiri nopiso watatamba 4 rounds. Pa 4 rounds aida kutsvaga undinoka. Vona ndi munhu achakaita sei ka Mosquito kakashinga kana ushingi aiwa kana kumira mushi. Nikata tawapedza rounds akawina nema points. Sa wina nema points then ndandauya kumba ndo panakatanga kuita ma tournaments. Second fight yangu ndakatambira title fight yeZimbabwe against Paul Johnson. Nikamurwa knockout mu round 8. I became a Zimbabwean flyweight champion in Zimbabwe. Third fight yangu ndakanotambira zone 6 African title ku Kariba. Ndakanoka ukuzambia inzi Philmon Soko. Ndakanoka mu round 2. I became a zone 6 African champion. Chiba ipapo ndo patakatanga kuitawo zvokuti kufarisa. You know, ndipo ndakudai so ndakudai ndarama ndo vakati ngatikati pasi titaure mwana wangu ndakupromota ndakukumanager watu anga no problem yakuruka mwana awas nasina munhu ainibatsira vanaenda maoko maMr Mao takambonetsanawo na Mr Mao because inini pane paunogona kuona kunge munhu ari kukunetsa but asingakunetsa asi achikumanage. But inini with the pressure ndanga ndinayo
yekumba kuti family yangu ida kukosa ndikumanejwa na manager kati nolanje mondidai kuti pamwe zvingaite sei zvingabude mushi munhu anosvika anokugariza ma-hours uri padheni but iwewe uda kuti uda chi zvauda kubuda nekungodzokera kupi kumba saka I didn't know kuti one it was a training mentally Okay. yeah on other way around it was to see your attitude, your behavior. Okay. Do not be able to say how do you resist when you meet such ma conditions. Saka zvinhu kuti ndakazozvidzidza ndakura zvandakaita kuti it was a teaching, but the teaching yacho ndanga ndisingaione because I was blinded by background. So no problem, ndarouya munetsa uyu atilike naye but zvinhu zvekuti ndakuona kuti no it was a teaching behind the person mazwana because munhu aida kundiratidza zviri kumberi because munhu ane mabhuku, munhu akadzidza life, munhu he was a businessman and so until now sezvisinei takamboti netsanina tanga kuita zvinhu zvangu vakadzokera futi vakandiaccepta as a son. Okay. So we have been together what until I was being sentenced 1998 in prison for stealing a neighbor's radio. Eyes. Upenyu ukana wakakomera if you have ndiro chinyi rinyasoziva. Yes. Iwewe kana uri the breadwinner mumba uchiti ukaenda kune vanhu vanofungira kuti vanokuhera upa vanokuassist if they cannot assist you patema vada kuassist unopedzesera wakufunga dzimwe pfungwa dzinova pfungwa dzozokutuma kunotora chinhu chisiri chako kuti iwewe paunonotora chinhu unogona kutaura ndichachidzosera but kunenge kuri kutoba kuti hachichawanika. Yes. Saka neimwe nzira ndizvo zvinokonzera mapana vedu vazhinji kuti vave vachipara mhaka nekuda kwekuti vanorwisana ne peer pressure isingaonekwe nemunhu ane mari. Okay. Because iwewe pauri kubva pauri kuchibuda mukari mako kunodya chikafu chakanaka. Yes. Imichibva ipapo ndotanga unofunga kuti ndodye chii, what can I eat? Andoona zvino nemukoma wangu inini my brother inini we used to go mubao meme muzvimamage zvezvo zvinenge zvamuirwa doro zvezvo taidya sadza nedoro masisa anengasarira taifamba ne1 chimagi chisvika titora zvimwe magi zvezvo zvinenge zvinodira kusvika ti yava level iriwao tosvika kumba takutodyisa sadza takutoseva mudoro takutodya. Saka then zvinhu izvozvo some people havazvioni. Unogona kudya sadza nesauti chaiyo heji I didn't know kuti heji pane dzimwe heji dzemudzimba iderere notonaka taidibika isusu nemukoma kuti chitodyisa sadza chitoti kana takutonotamba so taizora mablaza angu aizora mafuta muromo ndizora mafuta muromo so kuti munhu vadya nenyama. Saka we've been in a tough way yandakakura nayo. When I became a Commonwealth champion ndakafara kuti ndatora mukombe wakatadza kutorwa nehama dzangu dzemunyika yangu. So inini zvinhu zvaingondirwadza ndichingondiringa mubrain ngati ndoda kupedzi manenge ndine ndikaona mukana wekutora Commonwealth ndoitora ini. I will bring that title mumba kwangu. Sezvisinei mukana wakauya
ndakaenda ndakangonoona ndakakunda. I saw and I conquered. Yes. Because pandakauya netrophy handisi champion ka1 kamucommonwealth. I'm a 2-time Commonwealth champion. Yes. Ndakaitora ndarwa Paul ku Scotland knockout mu 11th round. Ndikadzokera zvakare Scotland. Ndikanotamba nemumwe ainzi Kate Knox. Yes. Ndikamurwa knockout mu 8th round. Ndakazodzokera muna December ku Sheffield, England. Ndikanotamba nemumwe ainzi Damien Kelly. Ndakazondwina nemapoints. Akawina inonzi split point decision. Okay. Which means it was a home decision. Yeah. Kuti aiwa munhu akanojaira kaMosquito kamuZimbabwe kakadzokera kumusha. Saka sezvisinei ndakabva ndaonwa bhandi racho nemaBritish. Chikanzi waita zvinhu zvishamiso chekuti with your age muri muAfrican uchiwina bhandi rakadai. Tora belt. Saka ndikatichengeta utungamiri hwenyika the late Muchakapu Robert Gabriel Mugabe vakati we are welcoming Mosquito Alfonso Zvenyika. He beat imperialism out of imperialist. Yes. Mabhunu mukarama muchinetsa tukutumira Mosquito kubva kumutungamiriri wenyika. Zvinhu zvekuti even now it's my power. Those words dzakaitwa pumped in mandiri. Kana ndikuita boxing ndiregedze boxing I can't, because those words of the late president it always keep ringing in my mind. Ndikafamba kana munzira munonzwaona achitaura kuti you beat imperialism out of imperialist. You know, it's something which can makes me kuva munhu pane vanhu. Yes. Even the way I'm living, even the way I'm surviving, it's tough, but those words, if I think about them, ndine vana vandotraina munomu handivabhadharise mari. Okay. It's like community service, give back to the community. Ndine vandinotorawo mari vandinoona kuti ava vanenge vanowana something. Mana ndipo $5 kuti muriite se irarama. Somebody nhasi ndadhora ndipodhora ndamutenga muriwo apo kuti mhuri yangu ite se izvi handomukona. Then even now I'm talking to you, pamba pangu izvozvo mvura hapana, rendi uku kwakatsekera nenge chidiwa, zvokuti mvura yakavharwa, imba yacho haisi kubhadharwa. Saka zvinhu zvekuti unondoona kutoti zvinhu zvokutuma kusvika papressure ndichitaura iye yekuti pezera wakutora zvinhu zvavo, who can assist, unoona pasina. Who can help, hapana. Because chandakadzidza upenyu hwangu zvaukandidzidzisa zvinorwadza, asi handina kutaurira. Ukataurira munhu anenge achitokuseka, uzomuonera mbona anenge akupenga, auratobenga nekudai, but ndozviri paground. My life taught me kuti munhu anokuda kana une zita. Kana usisina zita haachakoni. Ende munhu iye akanganwa kuti hapana 2 pasina 1. Izvozvi tikataurira munhu anenge aida kuti mwana wake apinde muboxing, andanga kutarisa life yaMosquito. Ndiye Mosquito wewe. Mosquito uyo. Commonwealth champion.
izodaro vanotanga kuzobata vamwe vanhu vasina mhaka. But the problem iri yako inini why ndisingazviblame, why ndisinganyari kusangana nevanhu, why ndisingafunge kana kuda kutora mapiritsi kana kuda kuzvicommita suicide, because ndinozviziva kuti it's not my fault. Chikoro chandakashaya, ndakashayawo munhu aive mumiriri kana kuti mutungamiriri muupenyu hwangu kundidirecta kunditi shamani mari yakubatai, a father figure sort of, dai wadai pamwe dai ndiri pane chimwe chinhano chakapfuura chinhano chandiri. Ndofunga before I say what I need to say, ndokutaura kuti Paul wemuBhayibheri akati, when I was a kid I spoke as a kid, when I became a man I spoke as a man. Saka kuratidza kuti life yega yega ine mhando yekurarama nayo. Inini the greatest teacher in my life, it's my life. Ndaitodawo munhu anondigara nenipasa chindaura kuti champion, vanhu vakufamba neavasaraita musikana kudana naye asaraito. My advice anodiwa to anyone on earth. I did what I did as a kid, but now I'm a father. I've got nephews, ndine vazukuru, ndine vana. Chirungu chandinotaura ichi hachisi chirungu chepamberi paticha ka ndechemstreet ndechemboxing. Chinosvika pachinopera, chinosvika pekuti uchachipedza, wapedza ka pane pachada kuzofambwa nechirungu chako icho uchatadza. Saka chandinongotenda ndechekuti I'm still alive, I'm still kicking, and ndodzoka zvakare kuti ndinodemba uchiti asi mhosva chaiyo yandakaita ndeyekuti kudii. Ndofunga I've got a lot of things which I need to do in my life, but I don't have money. Ndofunga ndine murume wandakaita neaccident ainzi Chatara, aisenzera paCentral. He was a policeman. Takaita head on motikari to motikari ndichitoba kudzara siku. I never attend funeral yacho. Handina kuita chikaranga chinofanira kuitwa kana munhu chinge watsangana nematsaona yakafanana neiyoyo, because handanga ndisina munhu anokwanisa kunditsanangurira kunditi zvinofambiswa sei. Handiti muri kuona. Ndinoziva kuti munhu anga ane mhuri, yet a family behind yakasiya, and that family inini I'm the father. I have to assist to help the family, and to educate them, but my hands also are tied, because when you chema kuti ndiise hupfu mumba changu, kuti ndiendese wangu mwana kuchikoro chai zvakandomera. Handi muri kuona. And vana vangu kuti vararame vasina chikoro sezvandakaita, ndiri kuona zvichitova affect, because the affection yacho ndikuiona from inini, but handisana mbotaura navo kana kuti chii, or to dispose anything. Even my family yangu chachaini namai yangu na baba wangu, my mother passed away in 92, my father 1999. Anopana ndira chikaranga chekuti ndidzosewo mudzimu mumba. Zvinova zvinhu zvekuti pandinongotanga kuzvitaura handibate kana sendi. And ukada kuenda unokumbira mari yekuti ndinoda kugadzira zvakati, hapana nongonzo.
ndofunga there was this thing that angari ku Mozambique, but he was angari mchao, but it's late. Ndikaenda ngada amdare nini zvamira mushi adewa mwanangu ndokadzira nana 12 o'clock mausiku. Okay. So I went around 12 kusati kujistaki huko anamtemera nyora sakantemera for sure zvinhu zvaka ndamotanga kuita kutuma something but zvongopera kungechi mhepo so izvozvi ndiri panapa kana ndopa ndikuita nonhu vakawanda business people akawandisa I cannot mention them zvangu but lot of people nemari dzavo but mari haibude ukaona wapiwa $20 $10 unenge une lucky but ndinogona kuintroduce munhu uyu munhu mudai ato munhu iye ndiani katopadhuze nemurungu iye ini ndatokandwa panzi nditone mupana umwe akanditorera mumwe munhu aindisponsor izvozvo izvi ndiatopadhuze nemunhu akutorara kumba kwacho nekumba kwacho kwemurungu iye but ndakambotsvaka ndakamana mweya wakaita sei ingozi here chii where these things coming from chii chiri kunyatsoitika but life, that's how life it's all about. Ngalomuenda pane umwe wemambara flats umu ndanaona chinda kudzoka muringi handikuita bho now auchanzwisisa kana kuziva kuti zvinhu zviri kubva papi maona why because unenge usina knowledge yezvinhu zvauri kuita kana uri mwana mudiki hande mumwana unenge uchingoita ukabata apo ukabata kana pane vanenge vachikubatira you don't know, you know, but ndinorwadziwa nekuti mhuri mangu izvozvo kana mukazobaitika rufu ndinomanya maindini last month but one ndabva kuiga munini wangu mwana wamudhara akorora kuda mai vake kwamurewo ari angari kuparanyatwa ndakazozvinzwa 4 days dzaadzotisiya ndofunga ndakanomona ka1 kuchipatara mukoma wangu ndakatanga nomona ka1 abadzoka kanga aba munini enda munona mupana anogona kutaurirai apa ndanosvika namai mupana wangu tifodei ndei racho it was Tuesday. Pamunini angakufema neoxygen pamunini muri sei mandikumazvinona mngoma nazvikona baipapo musoro wake anganga utarisa pasi mukadzi wangu abva mutarisa kawana abatarisa pasi all the actions aitika ipapo ndatoziva ndikati munhu pasina mupana wangu Wednesday achanda kuenda Thursday kumba kwemudzimai wangu anga kwaitikawo mariro nditori pana bhitisa pandida kumukwidza ndakatogara mukombi yachanga isati yazara akati akatogara mukombi kuti aende ndidzoke kumba foni yakatara tiri tese pane matambudziko ndandoba munini apaisengati nguri veseri and that time zvinhu zvanga zvakadai zvekuti hama dzakewo dai kuri kuti dzekwamai dzanga dzisina mari dai makatoona nebamabipa Mosquito achinzi ari kupema mari yekuviga munhu asi hama dzacho dzakazongopindirawo kubatanidza mari patanoviga mwana but mwana takamuchemera kupi pamba pababa wake pamba pedu patogara
ashaya vakauya vakoma vake vakati mwana ndewenyu uko hakusisina vanhu ambuya vake vakakura vachimuchengeta vakashaya sekuru vake vakashaya ini ndorudya kwakati akati ndataiwa uyu mukomana iye pana vanhu pababa wake ene munina wedu hatina kutomurasira he must be here until kusvika tanoiga mubana wedu zvinhu izvozvo zvinhu zvinorwadza zvokuti I don't want to be a beggar. Yeah. And I was born not a beggar. That's why I get a Commonwealth champion. Because you're born a fighter. Because I was born a fighter and I'll die a fighter. That's why I'm showing up I played my weather. I was with him. Nakatamba ipapa. Pa fight yake. Vanhu vakati mwana wakagarira chipo. But mweya yakaipa inouya ichibvuta chakanaka. Because andina ndovuka pandakazonona ana mapupu. Ndanga ndafunga ndikati ndoita sei. Mr. Mapupu ndo anoona kuti wanza kuninganga zvese. Ndinoona ndikubatsirawo nekudai nekudai. Ndoita sei. Ndakaenda kanomuona ngati akanachizvibudisa papepa ndezvake. Pandamunzwa chii chiri kunetsa mukati meupenyu hwangu. Because ezvinezvi ukana ukati kuda kuno vanoita kutaura zvekupenga mati vanongoita vanonga vasingapenge because kwavari ibasa ravo but iwo because hauna mari unongotaura kuti ndizvekupenga zopanipalende wana kupiri anongwana because hauna pekutangira hauna kana tikakuti takuda kudai hauna ndinomuka pamba pangu ma6 mukuru ndiri panapa pajimba panapa hapana kwandinoenda kuya kwevanhu kusaya kwevanhu angogara ndenda kangara pakuya munhu achibva apa chapati dautrain wangu $10 shamari unopedzera kutozvirejusa kusvika kuti wangobudisa mbichana yekuenda unokavha kuteni handimuri kuona ndofunga izvozvi kupa kwangu zvamanje ndikaenda nekuma kwangu mai kuti chikafu chandaenda ndakabata ndo chikafu chinosvika chichobikwa panguva iyo izvozvi zvakamirira baba ipapa ndichitobva panapa ndofana kuona ndawana dhora here ndapota nepapapa pajunga yavo ndatsvaga kanyama here ndakuti ndanako kuteni anoona ndadai kachimwa ndakaona here kivada mangwana saka kuna life yacho inorwadza it's so painful zvokuti ndakatombofunga ndoda kuenda kumozambiki kunoromba but ndakati mwari kana kanoromba kwacho zvikatanga kuzotora vana vangu vari vandikuda kutsvagira upenyu hwacho zvinobatsirei kana mwari ariwo masikira vakandira ndopfirira ndichaita let it be kana vasingandionewo zvamai manje nekuti chinorwadza ndechekuti unozoenjoya your benefit wapo. I think I did what I did for my country and ndikaita ndiri mwana mudiki because of knowledge but if I'm a mature person, yes, as a mature person, I think my life is to guide and teach the upcoming people, kids of Zimbabwe or elders wacho kuti hatakabva neko uku mari takaibata muzati isati yakuzotenderera musina munoti manhingirini ayo musira mayesi munoti mama nichenja isasima but if you don't have advice brain vanokuseka nopedzera kusekwa kana negonzo
pezi pandinofamba inini vanotoniseka ngetobva kutaura nevanhu sochingopira musana sovanenge vachitonitaura Tandiyo. hambano apedza mari yachikore mari nemahure kambano hambano ivenzi but what they are not seeing ivo vane chikoro wasvika grade 7 kana wasvika form 1 wakaendeswa kuchikoro koinini ndisina kugara padeski ticha ari kumberi ndoti kudii how do you expect Mosquito kuti asurvive ndinonapiwa basa remuofisi mai manje mapepa chinoa paridzese ivavo anonada kutogadzira semapepa topodya because chinhu chese it's not Mosquito everybody is got a story to talk. That's true. That's why uchiona ndichifarira song ya this Japanese vanotaura zita rangu nekuti ndiri pamhene munhu akada kuya kuzoverana newe usati achitaura kuti Mosquito unomugona here mbano wewe ndamupana manje andikuona brain dzake dzirikungodzoka kumwana udiki but what you are talking about 2023 years ago when I was 23 years now I'm 49 years ndichiri mwana mudiki I cannot keep on telling you to waiba sugar at your age. One, I'm not building you. Two, I'm killing you. That's true. Why I'm saying that? Because I don't remind that now and then kana kuona munhu akapfeka t-shirt yakafana nemunhu akauraya mwana wangu ungoti asiri kuraya mwana wako ero uri comforted kana kuti you are give me burden uronitakuridza burden mai kuti andikwanisi saka munomu tinoda munhu ane chinhu or kana uine brain dzauri kuda you come to Mosquito overlay Mosquito pakuti because unozwana mahara I trained a lot of boxers in Zimbabwe. Okay. A lot of boxers in Zimbabwe. Manyuchi akabuda nemoko mangu ndakamtrain. Mwana wemurungu ari apa anonzi Wesley Magdad Shumba chichiwa panachwa take up. Akabuda nemoko mangu. Mbana izvo ABU WBU tinache mazuwana ndakamtrain akabuda nemoko mangu. Ndakatanga kutraina kakadai up to now. But izvo akutrainwa neMaid Club. Vanhu vakudya mari vamwe dongi wegrace ndakaitwa newe ndakaita ndini vakudya mari vavamwe munhu alisa sibanda chachai musikana uyu ndakamutrain pakati kasati kane mazamu mukoma kachiro chapamba pedu ini ende vanhu ivavo kana vaakutaura history yavo yeboxing havatauri kuti Alfonso akaita vanotangira pane imwe level so they don't mention one pana chete wandakaona one box wandakaona ndorespect pana ndobva kutaura WBU tinachi mazuwana that young guy anondorespect her with his heart haana mari anondipa haana switi anonditengera but respect yainayo neni because you've made him what he is today. Yes. And anodara neni ende ukatanga kune nyomba anokutaura kuti azizvo zvinoita mukomo unogona kutozochinya namaoko mufana ndakachengeta chiri mwana mudiki ndikamurera neboxing and so forth. So now ininiwo ndine mwana wangu ari kutawo zvitsiva zvacho. Okay. All my kids are boxers. Right. But vamwe vacho havatodi zvekupinda muringi. Nesecond born yangu she's a boxer. Okay. But anoda zvestreet fight zvekuti zvisina marules. Ndari kuti vakadzi ava nevarume mafesi ende acharowa but kwandiri hazvini nakidzi because of vanenge vachitanisha the brand because Mosquito yakazvimirira ina kusiyana neCoca-Cola. Yes. Brand reCoca-Cola Mosquito. Saka zvekuti ndakadai ndinoona kuti
zvinhu zvangu inini zvoda kunyatsogarira pasi ndoona vanhu vandibatsira because chikoro chandingatokwanisa kuti ndaitawo something ndecheboxing. Gym yangu uri kuona ndaina kana cho amuna kana cho ndemune mabig maspeed ball mapie ball zvimabhaiki zvezvo zvimashini bike zvimatreadmill small ring nemagloves akatoyemwa ipapa tiri kutaura kudai handina kana gloves one kuti ndiri kutaura kuti mwana ndikatokunaza gloves randinaromo uye kundoura kuti unoti ndikomuno champion here ane gloves rakadai is this a champion but because ndine rudo neboxing boxing ndini yes and the only people who invited me with a letter is the Zimbabwe board, boxing board of control yesterday. Okay. I'm going to meeting ku City Sports. But one for the country text letter. Tamba, okay. Tamba, I don't need to board. Mr. Alfonso, Zvenyika Alfonso. When inviting you to our meeting, stakeholders, what I was so glad. These people, they know that I'm there. Saka ndingotaura kuti in a short kuti unoza live yatorarama. Let's not love a person because he's got what you want. Kana tikada kubatsirawo nherera andakusana nherera again nherera because ndakachengeta ndega. My mother was not there, my father was not there, andina munhu andoti sekuri. Okay. Wandoziya handina tete wandoziya handiri mukona mufamily mangu ndaiziva amai vangu nababa vangu. Okay. Nemukoma wababa wangu but akazoshaikawo kumacheko ane vana vake vari pa DZ apa extension manzwa dzedu zvoyasara saka unotooneka kutoti uende kune vanhu ava you'll be like ukuvatakudza mutoro. Pandakashakirwa nemupanho wangu chayapa I phoned them kuti wauye kumariro but they could not even turn up. Otobvunza kuti mwana endi upi ngati he is our brother because mwana wababa wangu ndewangu but they never turn up but iwo vana vemukoma wababa wangu. Saka zvimweni zvekuti unotoona kuti even to go to give my problem to other kune munhu asiri your relative is so much better than to give your own relative. Okay. Saka muchiona ndakango ndiri zvandiri because maybe because I don't tolerate kana kuti kunyengerera. I'm not proud about what I did. What I did, but it's water under the bridge. Zvakapura. Yes. And good chikapu chandakadya nezuro ndifana kutanga kudya kuti nasi. Saka ndingotaura kuti dai zvaibvira kana zvaikwanisika ndakwanisa kana kuwana munhu anondibatsira. Yes. Kuti club yangu imire chaizvo even iyewo andingachibatsira ndinge nchitomudawo mukomiti yeclub yangu kuti zvinhu zvangu zvinyatsotanga kuti zvakunyatsofamba kuti kana ndikati munhu because I need to leave a legacy. Yes. Because legacy, it's not something like when you give me $10 mind I don't think I'm a page. I must have an account in a club. I must have a logo in a club. I must have my letterhead a club. Ndinofana kumanyisa zvinhu zvangu. Kana takutaura nyaya dzemari I don't talk about money. Talk to my committee. Yes.
ndakusenda kune mwana cha pane munhu arikuda kutaura newe achakufonera namba dzako okay munhu akafona yapopusi pakati that person you understand anenge akuziva kuti ndakupinda mubasa pane kuti munhu anouya okupa mari wakutesa mumwe uchibva wakutonotenga chingwa wakutonotenga muriwo wakutonotenga iti kupera kwemwedzi Mosquito kudama tushandisa mari I need to use so much chine chii chaurikuda chakani okay yes the man takuno kutengera chikafu takuda mbofamba newe hatiada kuti iwe uspende mari because maybe people they think kuti Mosquito is a spend force but havasi kuziva kuti munhu wavari kutaura naye is so maturity than them but iyo vari kutaura because anoziva akaita nzara anotaurira mukomo anotaurira mbuya anotaurira tita anotaurirani inini ndikaita nzara mumba mangu handina kundotaurira mumba mechampion izvozvo zviri kutaura kwandikuita newo hamuna kutaura zvesofa ka sofa ari kugarira hamuna mukuita rege ground rezvikuri ukapasvika pamambangu kanenge unotaura kuti no this is haisi life yekurarama nemunhu ndoda kutoraramawo zvinotoitawo vamwe handikuona to become a better person in the country like the best person which I was when I won the Commonwealth vakandifarira pandakawina Commonwealth they were so happy everybody but now things are down hapana achataura zvenyika hapana achada kutaura nezvangu hapana achandida padhuze ndakutosemesa kwavari even if I need to come too close to them unozatotaura unobirwa sviruka shamai but kuseka nhamo serugari but hatina watingakwanise kutaura naye kana iye wematenga achinonoka kupindura kumuranda komana akafanana neni zvichazoita sei izvozvo nchibaba muda kuenda kumada unodya muri yakatomirira chameno kuti baba vari kuya nesameno asi chikuya nacho hapana iwe woita sei saka shuviro yenyu mukoma Mosquito ndeyekuti dai mawana sponsor anouya mogara pasi motiona kuti boxing club yedu inzi boxing club panodiwa zvakati uye tadaro ndo zvinozoita kuti igenerate mari like pamunenge muchitraina maboxers kuti no minimum entry kana uda kuti kutraine $1 kana uri palevel iyi takuenda pamari yakati kupera kwemwedzi wega muchishanda pamwe chete nemunhu wewe so that imimi munowana chiuviri iyewo kana achidawo anogona kuwana kuti something else handitika makasununguka here kutaura nhamba yenyu kuruzhinji kuti anenge achida kundibatsira anondibata panhamba iyi ndochokwadi hatingaomere nhamba isi tiri pakuchema nekuti ndofunga it's been a long time ndipo ndaingotaura muma-TV, the rest of every. Now the rest of when I was starting academy, nakazama, but no one even come on board. But I can talk to them. Pamaguru wakatola wakati sango runopoa nje. Ndofunga natata makuchineta. Saka vape namba yenyu kupa. Right. Namba zangu zero nare ndo ziri pa app. Ndo phone number yacho. Inonzi 0779 117613. 0779 117613. Anditika. Yes. There you heard it, Zimbabweans. Today we're talking to Alfonso Zvenyika, the Mosquito, the former Commonwealth lightweight champion. Mazvinzwira vachitaura. This is his Untold
story. You may have heard, you may have read, you may have seen him living a lavish life by then. You may have seen him driving a good car. You may have seen him among ladies. But as he has said, he made his mistakes. He has learned from his mistakes. Today, we cannot continue talking about things that happened 23 years ago. And as he has said, life is his best teacher. He has never been to school, but he said, upenyu wandakararama ndo wakandidzidzisa. Mukoma Zvenyika's cry is to anyone who is boxing at heart, get in touch with him. He has given you his numbers, and the numbers are also appearing on our TV screen. Kana mine chido chokubatsira Mukoma, aiwa vati ndakasununguka hanzi kuti tirambe tingotaura nhoroondo yakudhara, aiwa achabatsiraka. Uye zvakare vane boxing academy vari kuti kana uine shungu yekutamba tsiva kusvika pavakasvika, uya vanokutrena. Mari dzekubhadhara pari zvino munotaurana kuti ivo vagovanawo cheuviri. Mukoma Zvenyika's last words vati, I am not a beggar, I am a fighter, and he is still fighting. Do you want to be a good fighter? Get in touch with Alfonso Zvenyika, the Mosquito. Mukoma, ndira kutende. Boxing munomurisa. Aiwa, tinopinda. Pari kungoti zvangu ina ndauzoendera mberi. Dai ndakauya. Aiwa, but hakuna chiro chinoendera mberi because makatomhorwa ma-street fights, saka you know how to fight. Chasara kupfeka ma-gloves. Ndira kuti tene pro. Takutoenda. There you heard it. This is Alfonso Zvenyika's Untold story. For more information, get in touch with him. For now, bye-bye. My name is Robert Tafmani.